Hello mukoma, makadiwo? Isusu tiri nani. Mukoma, ndine nyaya yangu iri kuitika. Mukoma, ndinogara kuLusulu, ndinogara kuLusulu, saka Lusulu Pinga. Mukoma, pane chipoko chipoko chiri kutinetsa, chatishungurudza, chatishaisa mufaro. Chipoko ichi chinogara pamusha pamama, chino unowana vakatandara namama masikati, saka tiri kushaya mufaro. Chiri kutitambudza iko zvino, chakuuraya vanhu. Dai tange tichikumbira kuti dai masvika paLusulapa mozozvionera zviri kuitika. Zvakawanda zviri kuitika mukoma, zvinohlisa chaiyo. Inyaya yakambobuda kuna Tete Tilda. Tiri vakomana vaya vange vari pa takaenda pachirongwa last, last of last year. Mukoma, zviri ko zvino zvakuitika zvinohlisa. Chipoko ichi chiri kuindira mberi kuonekwa chichiita mashiripiti. Chipoko ichi kubva pandaka patakabva pachirongwa tichitaura nyaya yacho, tichitaura pachirongwa pana Tilda, saka iko zvino zvachange chakuita, change chakuprofita vanhu, chichipa vanhu minamato, chichiti chikabata munhu kuti muroyi, chinomubvisisa hembe dzese, asara asina kufuka pakazara vanhu, chobva chatiita, chinobva chatiita svina, and then ukaita svina chinobva chati idya svina yako. Saka zvadero hachisi kumira kuprofita vanhu, asi chinotishamisa, chinouya chakafanana nemuzukuru wedu sezvaari musikana. Chinenge chichidyisa vanhu madhoti, chichitaurira mumhepo muchichinzwa. And pakauya pakazotumirwa mapurisa, pange pakudyiswa madhoti, mapurisa ndokubva avhunduka nayo, akapinda muqueue yekubesekwa, akabva achinja statement. Saka zvakawanda zviri kuitika mukoma, zvekuti tikakutsanangurirai, mukasvika panzvimbo yacho pazviri kuitika, zviri kuitika musha mandakaberekwa, hembe dzangu chaiwacha, chichiyanika, chichipfeka, zvese chakabva chapedza. Saka zviri kuitika zvakawanda zvinohlisa mukoma, zvokuti mukasvika panzvimbo mosanangurikwa, mozvionera nemeso, munga zvingakushamisai. Kana musina kushinga munogona kutiza. Chipoko live chichipa vanhu miteuro. Chipoko ichi iko zvino chakurwisa manje, chakutanga kuuraya vanhu, chakuuraya vanhu, chatova netu vanhu vataona tichatouraya. Saka chiri kuti icho chinoda kupedza tese isusu semhuri, isusu seinini ndiri kutaura wacho wakapfekerwa hembe wacho. Chiri ndizvo zvachiri kutaura, chiti kwanzi ndinoda kukuuraya. Saka chipoko ichi chatishaisa mufaro, asi chinotishamisa, tinowana mai vachigara nacho. Mari inenge ichibhadhara vanhu, imwe inenge ichipiwa mai nemuzukuru iyoyo anenge achifanana nechipoko. Chipoko ichocho chakufamba nemuzukuru, chero pachinofamba chinenge vachifamba vese. Kana kuri kumari, anenge ane secheri ma100 US iyoyo muzukuru. Saka kuti titi achiri munhu naiye muzukuru wacho akuita kunge haachanzwisisiki kuti achiri munhu here kana ti chii chakuitika paari. Saka vanochinja vacho, vana ivava vari vaviri vakushanduka naivo, vachizvichinja, vachizviita chinhu ichocho. Vana vasisi vangu ivava, muzukuru iyoyu mukuru neanomutevera, musikana mukuru wacho ane 18 years. Kamwe kadiki kacho kari kuma kari kuma 15 years, asi zvavari kuita zviri kutishamisa kuti mai ndivo vanokorekta mari yacho namuzukuru, vachi ndiyo yavanoshandisa mari yacho. Saka mai very iko zvino vakutukana neni vachiti, "Ye, uchandiona zvakanaka." Hatichaonani namai, asi manje i takatoita zvekubva pamusha ipapo. Zviri kuitika, vana vachawirirani vese munharaunda. Kuri kubva vanhu vanobva kunzvimbo dzakasiyana siyana vachivinga chinhu ichocho vachizobesekwa. Saka tine shungu zvekuti dai muchisvika panzvimbo yacho mozvionera tichii chiri kuitika. Mukoma, pakaoma. Tafamba tikafamba, ta hapana rubesero ratiri kuwana. Takauya paredhiyo asi hatina kumbowana rubesero. Chinhu ichochi chiri kuindira mberi chichitishungurudza. Saka tai tichikumbira kuti kana muchikwanisa musvike panzvimbo pazviri kuitika, tokupai madirection. Mukasvika paLusulu, paLusulu Center, padhuze very ipapo, kunonzi ku panogara mama pacho panonzi paKabuba, Kabuba Sebhuku Munyakuphukuma 44, Kabuba. Ndiko kwati kunogara mai, kunogara mai vangu. Isusu taka inini seni ndakatotiza nevanin'ina vangu vese vakomana. Inini ndakurenta somewhere kumusha ikoko. Ndisaziva kubuda paTV hakudi maCV. Sly Media TV yandispota ndiri mustreet, ndazoona ndapa news, ndakawandirwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira angu madreams. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Kuchinja vision yemaghetto youth, kuchinja life yemaghetto youth, kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly yauya, Sly Media.